secret ndekuti ndakamitisa mai wangu. Amai nyakubereka. Si. Zvakangoitika ndapedza form 4. Baba varu? Baba varipo. Amai vakakubereka. Eh. Zvakatanga sei? Takangotanga kutamba chikudo namai. Akatanga mwende? Ndi mama. Kwakudi? Kwakusvika pakuzotongoita. Baba vavari kupi? Baba vanoshandira kuBulawayo. Saka vanongouya kupera kwemwedzi chete. Saka wakazoti mwana ndowako sei kana ndowa baba? Mama ndo akatondodzwa kuti mwana wako uyu ationei 3 years. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu, cha content, chitubu, chisingapwe, chitubu, chinonwane munhu wese, chitubu, chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvamanje manje nyaya ndiri kufambira inyaya hombe, inyaya inoshamisa, nyaya yakatondivhundutsawo. Aino yakavhundutsa nevanhu vakawanda kuti munhu mukomana anosvika pakudanana naamai vake kusvika pakuamitisa ezvino zvava nemwana ane 3 years. Haisi mweya tsvina here? Chii chiri kukonzera zvinhu zvakadai so? Haisi mushonga here? Zviri kumbofamba sei? Ndaona kuti ndizeye nyaya iyi ndiri ndega handiikwanise. Inoda vanoziva, vanofambira muchadenga mune zvemweya. Ndikatirika ndifonere mutumwa Masango vauye timbokurukura nenyaya iyi. Nekuti nyaya iyi ihombe. Mutumwa Masango makadi baba? Aiwa ini ndinofara hameno kuti kuri sei ikoko? Fone nyadzikira volume hameno chichaitika. Tiriko kwatiri kusendona ukoko. Aiwa zvinhu zvikuvava zvakanaka chaizvo. Tiri kuona vanhu vari kuuya vachiitwa minamato yavo, ndiso ndimatiri kuno kusendona. Alright, ndakaita kutoti outfit yamama akarova ndakakuonai pamukoma zigo. Ndichiti outfit boy, zvichiri zvekuirirana here? Aiwa. Aiwa ano kuchena chena wakababa kuratidza kuti mapostori emazuva ano ka. Hatisi mapostori ekudharadhara bainamo namo ba. Zvenhamo zvakasara tiri mapostori chaiwo chaiwo. Hadi china. Aiwa izvozvo ndizvozvo ichokwadi chashaizvo. Kune vasina kuona outfit ndiyo iya muri kuona pascreen iyi. Munokwanisa kuenda kunoona the full interview kupeji ramukoma zigo. Moona ikoko munzwa kuti tiri kufamba sei handiti apa. Zvamanje manje ndangotora kaclip apo ndikuratidza kuti apa pakachenwa. Aiwa baba mama akachena baba. Aiwa ndotenda. Thanks so much baba. Aiwa ndotenda. Saka makafamba zvakanaka here? Aiwa takafamba zvakanaka. Ako zvemundege kababa munozviziva. Chamudenga chete takaenda takasvika takadzika takatoenda patiri baba izvozvi nhasi tirimo musentono. Takafamba zvakanaka chaizvo. Right, ko basa riri kufamba sei? Vanhu vari kuuya? Baba vanhu vari kuuya vane vachiita maappointment avo. Vari kuuya vanhu kunoko. So nezuro hanu ziro patikati nezuro hanu ziro pamba nepuresha. Nhasi zvanga zviri low muchana azvo asaiwa. Tikutenda kuti vanhu tofanira kuvapa mukana wavo vanhu vari kuuya. Like mangwana fungatiti vanhu vakati one day strike. Mangwana nokusvikira mangwana osvika sandi. Haari fungatiti vanhu vakati one day chaizvo. Saka vanhu vari kuuya mukoma Holy.
vanhu vari kutouya vane matambudziko chaivo vari kuuya tiri kuvaona aiwa zvinotendwa izvo madzibaba masango nyaya ndakudanidzirai zvamanje manje yandakushevedzerai pano inyaya iyi yemukomana akamitisa amai vake sekret ndeyekuti ndakamitisa amai wangu amai nyakubereka sei zvakangoitikawo ndapedza fomu 4 baba varu baba varipo amai vakakubereka zvakatanga sei ndakangotanga kutamba chikudo namai akatanga mwende ndi mama kwakudi kwausvika pakuzotongoita baba vava ari kupi baba vanoshandira kublawayo saka vanongouya kupera kwemwedzi chete saka wakaziva kuti mwana ndowako sei kana ndowa baba mama ndo akatondodzwa kuti mwana wako yo atova ne 3 years ndati ndiedza kunzwisisa kuti chii chakambodare zviri kumbofamba sei chii chiri kuitika kusvika pakusvika palevhel mweya tsvina here kuromba here kuita sei ndikati ndikudedzei timbokurukuru ndotenda chinoitika ndechekuti nhau dzakadaro dzemukoma holi kazhinji amai vavo vane mhosva vane purobhuremu vanogona kunge amai vavo vane mishonga kana kuti vakachiva mwana wavo so kusvika pakuzozvaboza ukaona wasvika pakuzozvara mwana kureva kuti pano nyaya yeruchiva iroro iyoyo yes bozi anyaya yeruchiva iroro bozi kazhinji zvemaspirichual zvemushonga kazhinji kacho pasvaro remwana unogona kunge zviri zvemushonga munhu achingotambiswa kana kuti urume hwake anoteka so apa paakazvarwa mwana kureva kuti pane mhepo yakatopinda ine simba muwanhu ivavo iri serious chaiyo yes right tichitarisana nedambudziko irorii kana kuti vanhu vazosvika panhu pakadai soo apa rakauya kwamuri pane zvinokwanisika kuitika here kuti vanhu vasununguka yes vanhu vanoitwa munamato wofuratidzo chete wekuti vasafungane panhau yebonde anditeka mukomana awane nguva yekusudurukawo achienda kupi achiendawo kumwe kwaanoenda anditeka amaiwo vachibva vafuratira waziva kuti vane murume wakazvara mwana iyeye anditeka so kureva kuti amai ava vane ruchiva saka zvo zvinhu zvida kuti zvigadziriswa zvinhu izvozvo kuti pautu hwavo panofana kuti vaminamato uchiite upesaniso anditeka yes aiwa ndiri kuzvinzwisisa kune vachangoti bata kusvibiswa mwoyo unonzi furatidzo vanofanira kuti vaitwe paropa ravo vanhu ivavo allright pane vachangoti bata ndiri kukurukura namutumwa masango varimo musouth africa kusenton kwavari kubatsira vanhu ma-one on one basa riri kufaya basa riri kuitwa maresults muri kungomanzwa vari kuda kubatsirwa nhamba ndidzodzi dziri pascreen tora nhamba woita sei wobhuka woenda wonoita sei wonobatsirwa handitika mutumwa masango tiri panyaya yedu iyoiyi yeava vefuratidzo ava ndine imwe shamwari yangu iri kuchemawo futi iri kutaura kuti mutumwa masango varongogumira kusenton uku ko havambosvikawo here kucape town kunoku vambotionawo timbobatsirikanawo sezvamunoziva kuti cape town yanetsa kudai zve izvozvo cape town tichasvika cape town iko kwanditeka kungoti chete izvozvo inyaya chete kungoti chete tiri paurongwa hwekuya kucape town tinouya kucape town tiri kuuya izvozvi kungoti kabva musouth africa munochambodzokera kuzimbabwe toti donzei mazuva tobva taronga kuya kucape town saka kungoti kucape town takawana munhu chete kucape town anokwanisa kuti tichange tichikonfirma chete panyaya kuti tsvagepo kuti tisvikire saa takawana pokusvikira kucape town I think zvina dambudziko ba takutota sei takutoronga tota sei touya kucape town tinobatsira nevanhu vese vari mucape town Right ndikuti pabasa ramuri kubata ikoko kusenton zvamanje manje pane here matestimony ati apo kana kuti vanhu vachiri kungotanga kubatsirwa vanhu vachiri kutanga kubatsirwa mukoma hori matestimony chitanga kuona bva mangwana zvichienda kumberi
kuti vamakatanga kubatsirwa pamati tasvika already vachadzoka nemimi namato vanenge vachidzoka neri chiona zvekufamba zvakanaka here saka panodzoka nemimi namato ndipato takakona matestimoni papi ipapo toziva kuti zvinhu zvekufamba zvakanaka asi already wavo vanhu vachipiwa mimi namato nokutenda kwatiri kuona vanhu vachiitwa zvavari kuitirwa kuri kuti matestimoni haashayiki yes Ndinotenda mutumwa masango ndotenda nenguva yenyu ndichivhara zvedu ndoda kungodzoka panyaya yedu iyi yemukomana uyu kufunga kwenyu uyu zvinozopera here kana kuti anozogadzikana here kana kuti anozorora here kana kuti mwana wazvarwa uyu anozofamba sei ameno semafungiro enyu nemaonero enyu semunhu agara mumwe mwana atozvarwa uyo atova mumhuri uyo atova femiri yanditika asi nhau yapo maidiye kutoti ndopatatati vanhu vakadaro vanoda kuti vakaonekwa vanenge vachida kubatsirwa kuti pave nekufuratidzwa chete anditika like iyeye mukomana yebhozi pakasava nokufuratidzwa ikoko kureva kuti vacharamba vachiita zvinhu zvakadaro zvivangana zvava kuti mumwe mwana futi wozikira kuti amai vacho vatova neshanje dzokuti mwana iye haakwanisi kuroora mumwe mukadzi saka kutireva kuti amai ava kusvika vatofa vamwe ndokuti adzorora saka amanje hapanda kuti pashandwe aiwa andiri kupabata ipapo mashoko enyu ekupedzisira kune vakatarira vari kutiona aiwa isu tiri kuti isusu mutumwa masango haasi kudyora tsvimbo ba ende minamato ndiye atiri kutoita ende vese vasati vationa tiri kuti ngavauye tirimo kusvika musi wesandi tirimo musouth africa muno kusenton kunoko saka tiri kuti ngavauye vabatsirike chaizvo nematambudziko yacho vanhu ngavasangoita zvokungonzwa ngavauye vaone munhu wamwari wabatsirwe ende chikundinakidza ndechekuti inokuti ini mama mapastors vari kuuya tichivabatsira nditika asi nyaya iripo ndiye kuti hatisi kuita zvekutora mafotos kana tasiiba aa tiri kubatsira vanhu munhu akauya kubatsirwa dambudziko rake obva atoenda andivapaona kureva kuti tiri kubatsira vanhu vakasiyana siyana anditika vari kungouya asi munhu unoona time yako usvika pasina kana vamwe vanhu varipo Alright, now it's making sense now. Because ndada kutobvunza kuti hapana here mamwe matestimoni amakarekodha kana kuti zvamatora aiwa nawo zvaakumeka sense aiwa ndizvozvo nokuda kwekuti isu tiri kuitira vanhu vari kuuya munhu ari kuzvifambira iye nemhuri yake kana kuti iye ari hwani kana kuti otosvika oonekwa otobatsirwa oenda so mangwana zvidzokera kuti kumberi tinichitora mamwe matestimoni iite nichitora vamwe vanhu vanenge vadzoka neminamari chiona zvinhu zvavafambira zvaita here vamwe vachiuya vanyowa tichidaro yes kusvika tadzokera aiwa ndinotenda mutumwa masango rega ndikusiyei mudzokere kubasa ndinotenda nenguva yenyu ndichayaramba ndichitaura nemwe muchindipa maupdates kuti zvakamira seikoko aiwa ndinotenda mukoma Alright. Mangozvinzwira mega mutumwa masango achiita sei vachitsanangura vachitionesa kuti zviri kufamba sei uyezve tichikurukura nyaya yemukomana uyu akamitisa ane mwana naamai vake kuti makuna kuna akaita sei iyo mvura inonaya here pakadai soo kana zvinhu zvakadai so zvichita sei zvichiitika handitika ndonyaya yanga tichingofambira nayo zvamanje manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tokuti it's by for now ngatisangane muvhidhiyo rinotera